chingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama kamirira. Tinokutendai vadikani nekuti vhiki nevhiki mune makamirira kuti tikurukure. Tsamba dzenyu tiri kudziona, nhare dzenyu tiri kudziona, nhau dzatinotaura dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Nhasi tauya neimwe nhapitapi. Toda kukurukura pamusoro pevaenzi. Chiko chinombonzi muenzi. Aiwa, musati tataura kuti chii chinonzi muenzi, regai ndipe vadare vedu nyanzvi dzedu dziri pano mukana wekuti vazvisume kwatiri togopinda muchirongwa chedu. Totanga navamwene vari kunze avo. Inini ndinonzi Chipodawa. Inini ndinobva nekukuwadzana. Ndinopinda Saravisheni. Semubereki chipangamazano. Tinokutendai nokunge muri pano. Makadiko vateereri, indetwa baba Gandari vanondiziva. Ndiri mubereki chipangamazano muzvina bhizinesi. Tinokutendai nokunge muri pano vaGandari. Mazvita hama dzadiwa. Ini ndinoitwa Reverend Gondongwe. Ndiri mudzidzisi, ndiri counsellor, ndiri uya anotamba nevana ndichipa psychosocial support. Pano ndauya kuti tizongonzwa nhapitapi dziri kutaurwa idzi timbopanana mazano. Mazvita. Tinokutendai. Tinovimba kuti nyaya yedu ichikurura majasi tichanzwa zvinofamba sei. Ndoziva kuti patiri kutandadzana tiri kutotandadzana nevamwe vaenzi. Asi kuti munhu agonzi mweni kana kuti muenzi zvinenge zvafamba sei. Patakatarisa kuti zvazvinoreva kuti muenzi, tinoziva kuti nzvimbo nenzvimbo zvinogona kutaura zvakasiyana. Vamwe vanoti varendo, vamwe vanoti vaenzi, vamwe vanoti veni. Zvinongoenda nekuti rurimi rwenyu runoti kudini. Munhu anenge abuda mumba make achishanyira vamwe, achienda kune imwe, tinogona kunge tichishanya kuenda kure kure kana pedo pedo, wese iwo uyenzi. Chiko chatinotarisira pauyenzi. Ongororo netsvakiridzi iri kutarisa kuti kune vamwe vaenzi vanofinha, kune vamwe vaenzi vanosvikotoita kunge vatora musha wevanhu, kune vamwe vaenzi vakadzikama, kune vamwe vaenzi vakadini. Ko chinombonzi uyenzi chii? Chii chinotarisirwa? Ndombotanga kwamuri Pastor Gondongwe, Reverend Gondongwe. Unoona sei? Mazvita inini ndichizvitarisa ndiri kuona kuti chinonzi muyeni kana kuti uyeni hwacho huri paviri kana patatu. Munhu anogona kunzi muyeni auya nekukokwa. Mumwe munhu anonzi muyeni munozongoona amira pamusuwo. Asi zvakadaro pachivanhu chedu munhu kana atouya, takutofara kuti pane munhu asvika. Asi paanozosvika apa mabatiro anozoita, maonanirana atinoita, iwayo ndo andiri kuda kuti ndisvike pekuti tizivisane kuti ngatizivei kuti afamba asvava. Zvinorevei izvi? Zviri kureva kuti pane kumwe kusiyana kunoita mafambiro kana kuti matauriro aungaite, nekuti ausisiri kumba kwakoka, wakumbawo kwemumwe. Pane kakuzvibata kakudzikama kaunofanira kunge uinako, asi kari kushayikwa mune vanhu vakawanda ikako. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Maigondonge vari kuti mutsika nemagariro tinoti afamba asvava. Nekuti kana wasvava waonda, hazvireve kuti waonda pauzima, zvinoreva kuti waonda pazvaunogona kuita. Nekuti kana uri kumba kwako unogona kutambanuka kuita zvinhu zvakawanda, asi kana uri muenzi wasvava. Tomboyai kwamuri baba Gandari, muenzi zvinoreve chii kwamuri? Maita enyu, muenzi kana achinzi muenzi munhu anouya asingazogarapo zvachose. Kana achiuya achizogarapo zvachose, munhu anofanira kuita urongwa asati atombosimuka mumba make. Handizofara kungoona muenzi achiuya apo bhidhrafu zichiteera mashure nemasofa ake achitauya kuzoshanya. Munhu iye haana kushanya. Chepiri, kana uri muenzi, sekutaura kwaita mai kuti kana wafamba wasvava, zviri kureva nemamwe mashoko kuti zvaunga wajaira kuita kumba kwako handizvo zvauchaita kumba kwawashanya. Kana vachidya na9 ndo yauchadya. Kana vari kuti vanodya bota kuseni, iwe wanga wajaira kudya bhekeni kumba kwako, chitodya zvavari kudya ipapo. Muenzi anouya kuchinjisa dhayati yako nechi akutokukanganisira magariro ako. Anogona ndiye anoenda unozvitengera zvinhu zvake ounganidzapo, okuitira oita zvaanofunga kuti izvi vanofanira kuziva kuti zviri kuda kushanda papi. Asi kana uri muenzi,
chiva muenzi. Mumwe muimba akaimba akati chiva muenzi, zvekuti muti wangu warembera kunext doti udimburei nokuti ari kudya mangu, hauzive zvandinoitira nemuvakidzani wangu. Saka uenzi kana wasvika kuzvidzora, kuzvibata nekuteerera tsika yepamba ipapo kusvikira wadzokera kupi, kumana kana kuti kumhatso kwako kana kuti kumba kwako. Mashoko makukuta ari kutaurwa naBaba Gandari mabva matifungisa muimba nemukurumbira akashayika mukoma Oliver Mtukudzi vakaimba izvozvo. Kana uri muenzi, iva muenzi, nekuti manzwa kuti kana iwewe uine zvaunoda kusandura pamba ipapo, iwewe chitanga neshanduko yacho, kwete kuzoudza vanhu kuti itai izvi kuzomhanyisa vanhu. Maidawa muenzi, mumaziso enyu munomutarira semunhu anoita zvipi? Inini kana muenzi auya kumba kwangu, ndinofara chose kuti ini ndinenge ndamutambira ndakasununguka. Iye kana apinda mukati memba yangu, ngaasvikewo kasemuenzi akazvininipisa, akazvirereka. Ende mudzimai wanhasi tinoziva mudzimai wese mumwe anoziva Mwari, mwazive Mwari. Asi iwewe chiongororawo kapamba pauri kusvika kuti watambirwa sei, iwe osvikopetawo muswe wako. Kwete kuti iwewe ndiwo wakutonditonga, wakutondiudza kuti dai cheya ima matarisisa uku, dai mapoto aya mazodai. Muenzi akadaro anosiya atozonditoshora inini, ndakutotanga kutochema kuti ndomudiko munhu uyu, ambovingei. Nguva ino inguva yezvirwere, but hazvidi kuti iwe usvike nemutemo wawabva nawo kukambuzuma ouya nawo kumba kwangu. Iwewe svika wakazvininipisa, rega kundiudza zvekuita. Ini ndichakuudza zvekuita nekuti ndina amai veipapo. Mashoko akanaka ari kutaura mabva matipinza muupenyu huriko mazuva ano hweCovid-19. Vari kuti kana muchiziva kuti kuno urwere huriko, kakufambidzana ka tinoda kuti timboita setinokamisa. Ngakufambidzanwe kana kuine zvinorema zvakakosha, kwete ngoti ndapfuura nepano ndati ndikuonei, ndakufungai. Ndosaka tine nhareka, tinofonerana, tinotumirana mameseji, vanonyora pamakombiyuta vanotumirana maemail nezvimwe zvakadaro. Hongu kana huripo uyenzi, ngaunge huri uyenzi une basa. Asi paongororo yatakaita netsvakiridzo, vamwe vana vechidiki maigondongwe vaichema kuti imimi muri kutaura nyaya yevaenzi. Vamwene vakapinda mumba mangu vanopinda nemasimba, vanotosvika kutaura zvavanoda. Vatete vakapinda mumba mangu vanopinda vaine simba. Mukoma akapinda mumba mangu. Isi tiri kutaura pano kuti kana uine uyenzi, kusvava hatisi kureva kuti kusvava kupusaka, kuzvidzora pane zvimwe zvaungagone kuita kumba kwako. Nokuti kumba kwako unogona kufuma uchimhanyisa vanhu kwakuti kurara wai, chimukai, nguva dzava dzakati. Asi kana wamuenzi uko unozviita sei? Vamwe wachema nanamwene, vamwe wachema nemadzitezvara, vamwe wachema nemadzitete, kuti ivava vanhu ava vano uyenzi unovava. Ichokwadi here? Ya, zvechokwadi, especially kana takutaura tichiziva kuti pane ukama ndivatezvara, ndambuya kana munin'i namukoma anouya aineka kuti ndiri kutoenda kumba kwangu. Kunyange uri kunzi uri kuenda kumba kwako, ndinofunga zvinoenderana futi nekuti musati mashanyirana munombopanana ukama hwakadii, iwewo pawakamboendako waindoita sei, nekuti dindingwe rinonaka richakweva rimwe. Kana rokwevewa hanzi mandizadzira mavara mavhu. Iwewe wakambomubata sei, wakambobatwa sei pawakaenda ikoko? Kana vauya vapiwo zvakafanirawo zvinorakidza kuti mune kakunzwirana kenyu. Nekuti vamwe tingabva tati vatete havafanire kudaro. Pane maziviro avanoita vana atete ava, vane maziviro avanoita, magariro amunoita, mafambiro amunoita. Asi chandinoziva chakuzoita kuti mazuva ano zvinzi tipei tsamba muri kuenda kupi, pamusana pekuti vakaona kuti mafambidzirano atinoita taichinyanya. Asi yezvinezvi nechirwere chako ichichi zvechokwadi, ngatisvavei. Kana zvanzi tiri kuenda ikoko, vazivisewo kuti ndiri kuuya. Pamwe kune munhu ari kutorwara ariko kuti tina mukoma Costa kunoku zvakamira zvakadai. Hameno kuti zvaitaurika pafoni here, pane kuzongoona munhu atomira pagedhi ane mabhegi tikandaenda ndati ndiite mazuva 3 ndiri kuno. Mabata pakasimba mai Gondonge, mabata pakasimba. Munoziva mutsika dzedu nemagariro, ngatifambiranei nenguva. Isi tiri vanhu vanodzidzisa tsika nemagariro, tinobvuma kuti zvakanaka ngazvishanduke, zvakashata ngatidzimei. Vari kutaura kuti zvino mazuva ano kune COVID-19,
hakusi kungogogodza pamba pemunhu, unoremedza vanhu ka. Ungoti ndauya, iwe uri kukosora, uri kuhetsura, uri kudini, ongoti ndauya. Ngatikokanei, ngatizivisanei. Regai tisangane muchikamu chinotevera.